Sabhuku chavengwa vanoti nyaya iyi yakambopinda mudare gore ra2022. Garden pamavambo raiva rekwatsetse, asi vekwatsetse vakazopawo baba vaTrust naTachivei. Saka panzvimbo pane vanhu vatatu vanoti Colin, Trust naTachivei pagarden ipapa. Colin anoti hongu ana baba vevanhu ava takavapa, asi vari kushandisa nzira yemugarden mangu. Judgment atakupa ipapo nzvimbo icharamba iri yevana ava, asi hamubvumirwi kuitengesa. Kana mune munhu wamakatengesera ende munomudzosera, hurumende iri kuti ifa ritengeswe. Ini muchashandisa sezvamai muri ukuzunga tsetse zvandiri kutaura. Munhu iyeye ende munomudzosera mari iyoyo. Ina handipe mvumo yekuti ivhu ritengeswe. Ivhu iroro ngarirambe riri mumaoko menyu, asi musatengese. Kana makatengesa ende munodzosera munhu mari yake. Tapedza. Ndiri kukanzwa ishe. Asi original garden iri nderedu. Saka ava kana vakatengesa vanoratidza unhu hwekuti havasi mafefusuwa. Aiwa. Isusu takagara nawo mageneration nemageneration hatinida rino rati nekuti nyaya yazomuka pamusana pekutengesa. Kutengesa kwawe kunofanira kuine muripo. Munhu haungotengesa ungosiiwa wakadaro. Dare rino riri kuita sekunge kutengesa kuri nonga. Unoenda kunani? Kutengesa kuri nonga. Muripo unoenda kunani? Amedu kana kwamuri. Munhu angangotengesa lendi ongosiiwa akadaro ngonzakatengesa. Kuti bviro yakadya mari yemunhu haisi panchimwe. Vambotengeseri isu tagara naro magenerations hatinambotengesa. Tinambotengesa isu. Ndifurire kuita mari dzeuhorini. Aiwa ka? Ini ndataura kuti ngava dapa kunedzosera inodyiwa izera risingagoni kugara nemari mumwe. Yatomedzwa. Munhu kapanagi nemamba yambo ndepekuti imi mamuchiti lendi haitengeswe. Ava vakatengesa saka vanoitwa sei? Indikambisa faindika ndane mwoyo wokunzwira tsitsi. Aiwa ka? But kutyora kumutemo kune maconsequences. Haundipe kutonga kayo. Ndipe kutonga. Handidi kudzika mari inoswera yakunzi mbamba pane zvinokundikana vanhu kuti ndakadya mari ate. I'm not a person of corruption. Ndane makore mese muri muno muri tichinyana kwandiri ini. Handidi kuita nyaya yehuori. Ndiri kuzinzwa nekuti tichipinda pamvere napagrid panotione bhodhi rakanzi kwete mudunhu saka ndati ava vakatengesa kana saka vanoitwa sei? Ndopari kutaurwa kunzi inzwisisai munhu. Aiwa handisi kuda mari, wakuda mari ndevava vakatengesa. Inzwai munzwe vatsetse. Parunzvoni vana ava vangaita musikanzwa wekutengesa handiti. Imi mabatsira madzibaba avo kuti ava mhuri dzavo dzibatsirike. Ndopari kunzi vana ava havana right yekutengesa naishe. Saka vacharima semapiro amanga maita madzibaba avo. Munhu avanga vakatengesera vanoona zvokuita nawo. Ndo pandiri kutaura ipapa hatichatodi nekuti varatidza kuti havana kuvimba nekutengesa. Aiwa nzvimbo ndeyavo. Nekuti gare mangwana ndinhasi vanogona kungotengesa. Enda kwachinamhuri. Tinoenda kwachinamhuri. Isitanyora kuti nzvimbo ndeyavo asi dzoserai munhu mari. Munovapa nzvimbo vanhu dzekuti vatengese. Matorera vanhu vasiri kutengesa. Kutonzidzosera mari, which means vari kutoeliminate kuti apatengeswe. But havanga vatengesa. Punishment yavapiwa. Dai vanga vatendera. Ndosanduti ngavachitidzosera nzvimbo yedu nekuti kutengesa kuratidza kuti havachaita. Kana ndati munhu ngaadzosere mari. Pane punishment inopfuura ipapo. Ko isusu lendi yedu mukati hapana ilendi yedu kayatutaura nezvayo. Ilendi yedu hatichavada nekuti havasi trust wedu. Indanyora kuti nzvimbo ndeye unonzana nemazita kore. Ndiwaridzwe nzvimbo. Okutengeserwa kwete. Ishe murape varamba. Vati state land haitengeswe. Finish. Otherwise kumuka kwayo nyaya yekutengesa kwanga kwaitwa nzvimbo. Anotengesa lendi chikuti
Havanhu vabhuroka kana tikutsvaka mari tichasara kurodzana mai vedu mari. Makazvinzwa zvakaita mumwe svombo rakapera akati kumukadzi wake haadi kusenza. Wakaizwa hanziwo kana kasiteke endawo patouch line. Akatuma mukadzi wake kuti enda patouch line. Makaizwa? Vanzoenda patouch line. Yatoinzwa unzi touch line. Kurodza mai, kurodza mukadzi ndozvakusara zvichiitika mazuva ano. Iwewe tinoti warwisa uzvitsetse, arwisa kuti vanhu varege kuramba vachitengesa ivhu. Arwisa ipapo agona. Nokuti akanyarara kwaitogara munhu akavaka abva kuchorocho pokuviga pacho hatisisina. Wagona ipapo hatikati watadza buri. Saka iwe pachangadza mari iwe uchipa munhu waye ijeri guru kwazvo. Anetsi kana wakaichengeta. Ai. Angarani zvi. Ndiye komana. Isu tinawo here. Andizi. Majudgments aya angari ngoti nzvimbo ndiye. Aiwa. Majudgments aya ndiye kuti nzvimbo. Achimbo achengeta tozomu. Chengeta window rasa. Tuda kuichitata. Ombosara. Iwe tsetse munotino kutenda kuti watarisa huori. Asi ndoda kuzoti munguva etse ari mubhuku makwanizi hana pakambotengesa ndati hana kumbotengesa woka saka ari right arwira hurumende ari right aita ziso redu kana kwaona pamwe pasina futi kametera mari saka moto vamwe